I think pane zvinhu zvatinofanira kunzwisisa kuti zvakashanda kare, asi mukore uno nenguva yatiri kurarama zvinhu izvozvo hazvichashandi. Nauye ma-arranged marriages mumakore ekare waiti ukarongerwa marriage mukana wekuti mugarisane muchembedzane wanga wakakura, zvokuti success yema-arranged marriages yanga iri almost 90%, kuti marriage yawairongerwa nana tete zvakawanda kacho yaibudirira. Asi manje mazuva ano atiri kurarama, vasikana vemazuva ano va-upgrader panhau dzemujolo. I think varitoita kunge varitoitiswa malesson naasati andiabros zvokuti atiwo mapro chaiwo chaiwo, nekuti lokanyatsotarisisa vasikana vemazuva ano vakugona kubhalanzisa kuti ange aine tsika dzakanaka kumba, ainge ari munhu anoyemurika kuchechi, asi kusaidi remujoro achifamba zvakare nebhora. Ndiri kunyimpa here kuti mazuva ano vana tete kana kuti vana mbuya vanogona kuyemura tsika dzomwe musikana wokuchechi, votokurongera kuti wadi warora bhebhiro rine tsika dzakanaka, ari kunamata zvakanaka, asiwo nechemumwe wotoseka kuti munhu uyu vari kunyatsomuziya here. Kusaidi kwenyu seboys munonga muchitoziya madhiri ese ari kupindwa nemusikana iyeye, but kusaidi rana tetes nana gogas musikana iye anenge aine tsika dzakanaka nezita rakanaka. Ndosvoti kana wasikana mazuva ano kumentena zita rakanaka pamberi pana mbuya nevanhu vechikoko vari kuzvigona zvokuti vana tete havasitokwanisa kuona maflaws emunhu iyeye, asi mimi seboys munenge muchitoziya mared flag ane munhu iyeye kuti munhu uyu ari kupindana nedzakati nedzakati nedzakati. Ine papacho unongosingazodiwi kuzvitaura kunana tete, unongochida kuti vangosiyana nazvo, but unozoona pressure manje iri kutowanda nekuti vanonga vachitoona munhu iyeye sister chaivo chaivo, zvekuti pamwe pachoka unotombofunga kuti mafriday night ayaye unotomboadedza kuti ana tete chombouyai kwamashwede musi weladies night ndimbokuratidza kuti munhu wamuri kuti sister iyeye anenge achita sei. Hazvizoiti hazvo, but pamwe pacho pressure inogona kusvitsa pastage iyoyo yokuti unoita ngochawa driver nemotikari kuenda kwamashwede, kana kutaurira mufesi wako palonji kuti bedhi rarai rakadzoka futi nemudhara wake, ndapota mutore mafotos nemavideos, ndoda kuratidza ana tete angu ari kuramba achinditisa nharo. But zvinhu izvozvo zvinenge zvisiri bo, unongosikadi kuexposa masecrets emusikana iyeye uchida kungomuramba zvakanaka, but nenhau yokuti vana tete havasi kuona maflaws, havasi kuona chauri kurambira munhu, vanoramba vachikuisira pressure. Saka inini chandakaona kuti usaramba uchinetsana nana tetes nana gogas, chingoudza kuti inini kana mafunga zvokunitsvagira bhebhe, inini ndiri kuda mhandara. Make sure munhu wamandiwanira iyeye makonfema mukagotsikana kuti ivirgin, otherwise zvokudadzirwa vamwana vese vese handisi kuda. Ende ukawana wakadaroka pressure inotombodzikira, nekuti vasikana vamazuva ano vari kurarama madouble life, ende vana mutete nana muchembera havasi kukwanisa kumaona maflaws iyayo. From the other side vanenge vachitoona munhu ari bo, but isusu kuchidhiri chedu kumaraundi kwedu pamwe pacho dzinopindirana navasikana ivavava dzinogumisa dzatodarika nemunzeve medu, tatoziya kuti musikana uyu anoita zvakati nezvakati nezvakati, ndo iri kutambika, munoionawo senyani.